Victor Gwinyai Chimuri achimhangarira ndiani zita rako? Peter Mutarani. Achiti Peter Mutarani ari kugara pastendi pamunda zviri kunze kwemutemo wekusawirirana naiye. Kwira dare zvizere. Peter ari kuvaka musha mustendi mustendi mangu zvatisi kuizva. Kupi ko? KwaTrot. Ndizvo here? Aiwa. Uri kuvaka pai? Pamusoro iyi. Taura. Right, inini ndiri kuvaka munda mamai Murombedzi. Ndovakandipa permission vachiti gara mumunda mangu. Ndoda kuti munda ushande. Saka nyaya dzemuganho unodzinzwisisa here? Yakutoda kuti mutonobatsirana. Iwe hausi wrong. Asi ava vane munda vari kuti vane munda vari kufunga kuti pauri hapasipo pauri kufanira kunge uri. Wanzwa here? Ah. Saka iwe muchabatsirwa namai muchana. Wangu sekuru. Uyu yes, uyu ane advantage yaairatidza kuda kutora. Nekuti inini for the first time achisvika muno ndini ndakamupa pekurima. Uri munda wandakapihwa offer letter namai vangu ini kuti ndirwire. Unotori ne ndakawesta mari ndichangouya. Ndiwo here munda umwe chete? Ndiwo. Ndiwo Ndakaposa murombedzi wacho. Eh, mai vangu mai. Ndakaendesa ndakaposa munhu peace order ndikaenda. Varipi? Chinhoyi vari kuBulawayo. Saka manje zvandaka manje pakuti uyu ko arikuda kuedza kuda kujamba ini ndoona kunge ndiri foolish ini handakana njere asi inini ndinoridza nemapepa. Inini musi Ko iwe watakapedza mai vako wacho musi iwe musi wata- wakabvepi? Inini inini ndinogara mupurazi maMuza. Ha? Ndinogara maMuza, ini ndakabva kuHarare asi ndinogara mupurazi maMuza. Ko uri kudei pamunda wavo? Ah ah, ini handisi handisi kungopinda munda memunhu. Ndiani? Ah, handisi Ah, kungopi- munda wacho kwanzi ndeumwe chete. Ndozatanzwisisa. Eh, ndopandura kuanza. Ndopati kuti iwewe uri kuitei imomo uyo achiti hadi. Aiwa, munda ndakatenderwa namai Murombedzi muridzi wemunda. Ndiye akandiwa ndakataura naye akati gara mumunda imomo ndemangu. Ita zvese zvaunoda kumunda imomo. Sorry zvako shamwari. Wati waka wakagadzikidzwa nani? Namai Murombedzi. Amai Murombedzi vakaona uyu chii chawo? Vakaona uyu. Eh. Ah, handingazivi kuti anga vachiita. Mai. Amai Murombedzi vakaona uyu ndaamai. Wachiona here? Ko iwe wakakuona Mai Murombedzi kana vachiona uyu eh, vanomuti mwana. Uyu ari kusaidi uku. Eh, uyu vanomuti mwana. Right. Ko iwewe uchionekwa namai Murombedzi iwe uri chii? Inini Eh. ndiri mutorwa kwavari. Nhau iyi pamusoro nhau iyi taive nayo last week. Uyu adi aunza nyaya. Ndikatodeedza chairman. Akaunza nyaya ndeupi? Uyu ari kusaidi uku. Eh, eh. Ndikadeedza chairman wemasapo. Maringo akauya panhau yake. Chinzi uyo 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 mwana uyu anenge ane munhu waakamboisa pamuti iwoyo waakabhadharisana naye mari anenge anga akutengesera munhu mumwe. Hazviiti. Zvakazopa kuti mai Murombedzi wati Eh, tapa mutemo wepadara ndete. Mutemo hauitirwa vatorwa unoitwa kana kuhama. Ndati apa kana tiri paplatform munhu achitaura hatitenderwi kuzvikuza musoro seizvi. Chidzidzo chipi chataichiitira kumakurukota? Vanhu vanoti vari kunyepa here? Uchazopikisana Ah, plus nemazwi ayo. mai Murombedzi vacho kana vari vapenyu Varipo. munozotiita kuti tivanzwe ivo kuti munda ndewani. Ndiani wavakaisa ipapo? Foni dzavo dziripo asi musi watakapedzisira kutaura takati mai Murombedzi vanofanira kunge vari apa Aiwa. Mira Ini ndiri mira- apa. mira shamwari. kuti uye azowana Mira- mira kana shamwari. kuvaka pamusha. Mira. Zvanzi izvo. Phone number dzamai Murombedzi unadzo here? Hongu. Ini ndandinadzo Hongu, madhezi wamira andane wakadaro. foni. Uyu ndiye akasara nadzo amene ndakadziona usiku. Patakagara navo dare uyu akawinga vakadzi veuyu achiti murume wenyu aripi? Muri kuvakwa neuyu. Kune imwe nyaya. Haasi suppose. Ndinoda kuti ndigowata nemi. Ndoda kuti ndikuwatei kuti murume wenyu agozoziva kuti hamugari. Saka uyu akazokonfranda uyu kuti ko iwe wakuuya kumadzimai angu achikutaura mashoko aya sei? Uyu ndokupindura murume kuti aa wakakanganisa kunzwa ndakati ndoda kuwata iwe. Saka uyu ndopaakazouya kwatiri Alright. ndopatamukati nyaya uri kuita iyi haisiriyo. Tikakumbira nhamba Sodoma neGomora. Ndakazotarisika mai Murombedzi wakundifonera wachiti munhu wandakaisa Asi takaisa munhu uyu. Unawo. Zvakaitwa naMuja, Mapepa akatotogwaurwa mumba mangu ini kutorwa mapepa zvinhu zvese nekunda kwangu andogara ndisingoziva kwaari. Akagwaurwa nani? Ah, Ko hanti vari kuti ndakakutorera saka ndovanawo. Havana kutora, havana kubvira havana kuuya Uyu anoratidza kuti uyu namai vake vakatomboita madhiri pamwe haana kupedza kubhadhara kuti akadii asi vanoratidza kuti vakasarindirana munhu. Inini madhiri aripo Kana kuti ndekuti ini akasiya ndakarwadziwa. Saka vakutenderana namai vake. Nyaya iri pana uyu namai vake maona andiri kuita. Aiwa saka ndovatora. Chete. Nyaya iri pana uyu namai vake vanoratidza kuti vakutenderana asi vaita dhiri rechi Plus, remunhu. mai Timuri ah, ndiwo wane mwana wakaenda kumba kweuyu unoti iwewe uya urime chii mumunda zvichibva kuna mai ani mai Murombedzi. Saka tokumbirawo iwe chamwana. Mai tokumbirawo mai Murombedzi. Iwewe wakapiwa pekugara navo. Unoita kuti uvakumbire kuti vauye kana vasingauyi vanokomuniketa nesu. Saka ndiri kundobvunza kuti oramba achienderera mberi here nekuvaka zvaari kuita munhu. Ah, teerera kachimwana. Tiri kuti isusu pari zvino izvi takamira zvinhu zvese. Hapana chataakuita. Tiri kumirirani wanzwa here chamwana? Zvinhu zvese zvambomira. Tiri kuti mai Murombedzi ngavauye vatiudze chii. Because vachakutemanisana, munotemana. Eh, saka isu hatidi zvinhu zvakadaro mudunhu kuti mudeuke ropa nekuda kwechinhu chinogadzirisika chine munhu mupenyu. Dai chinzi munhu akafa taiti a maitiwa wanikwa. Zvino varipo zvavo. Ndiwo mudzi wemunda. Ndiwo votaura kuti a uyu ndiwo aripo. Uyu apo. Isusu mukapagari munhu. Nyaya chamwana kuno kuti Batweni.